thank you once again, and thank you for your support. Thank you for believing us. This is Zim News BTV. My name is Robert Tafumane, and we are back again with part 2 for the program that we are talking about the former and late President Robert Gabriel Mugabe. Sandofunga vakawanda makaiona nyaya iyi makaita mibvunzo yakawanda vamwe makatopawo masuggestions asi sekuvimbisa kwatakaita kuti aiwa tichadzoka tichikupai part 2 tichiendera mberi nekutaura pamusoro penyaya iyi. Ndinavo zvakare mukoma Tonderai pazara nhasi. Mukoma Tonderai makati zvinyi? Ndiripo makasimba here mukoma Tafumane. Handitika mukoma Tondi patakasira nyaya yedu paipai makasiya imi muchiti makanga manzi tsvakai vanhu 4 vanonyora maaffidavit pamusoro penhoroondo yaamai venyu. 4 veterans makawana 4 then poita sabhuku vekumusha kwakabva mubereki wako achienda kuhondo then koita chief wacho saka sabhuku nachief ndakaenda ndikanovaona vakanyora maaffidavits vakataura kuti comrade Yuda Maeka vakabva kuno mwana wemuno vachienda kuhondo mugore ra1975 end of 1975 vachienda kuhondo saka then vamwe 4 mao veterans ndakavawana futi vakarwa namai. It was not easy because chaiitika ndechekuti vanhu vakanga vaina amai vangu vazhinji vacho matop officials muhurumende pari zvino saka panozoita vamwe vakaita sepanguva yacho iyoyo pandakatanga kufambira nyaya dzacho kune vamwe vakaita sana comrade Vivian Mwashita vana comrade including ana comrade Mandichimene vandakataura paya ndichiti comrade Mandichimene vakazondipa advice yakati but since vanga vari matop officials manje kuti vandinyorere maaffidavits ayaya it was not easy but vaizondirefer kune mamwe macomrades vane majunior ranks right then vandirefera kumacomrades wayo vaingotaura kuti amai vako iwo ukaenda ukanoona comrade nhingi who is junior vanokubatsira saka handidi kunyepa kuti nditi zvakatora time because toti ndakatanga kuzvifambira from 2014 zvokutoti ndakasiya basa kandaona kuti it's not easy pamwe pacho like pandakaenda kuMakoni South constituency kwainge kuina comrade Mandichimene I had to spend almost dzakatozoita almost close to 2 weeks because waenda uri musi waigona kuenda uri musi wechipiri wobva wanzi vakatobuda iwo wabva kuno kuHarare vakatobuda saka vanotozodzoka musi weFriday which means kuti you shall need 3 days more. Iwe futi if you don't have anywhere to stay ikoko uchada kudzoka kuno kuHarare it's another expense. Ozoda futi kudzokera futi back ikoko musi iwoyo then paunodzokera back because like ndakambotanga ndambozvitraya but ndaiona kuti vanhu vacho vandaida ndaiti ndikadzoka kuno kuHarare ndikada kudzokera kuya kwendosvika futi kusina munhu uye achinzi futi ufunge kuti pawakatobva unoziva musi wakatobva iweya vakasara vachitosvika saka vakabva vaita futi imwe program you know senior people they are always busy. Sometimes unobhukwa kunzi uri kufanira kuonana navo but that day rosvika otozogona kutouziviswa kunzi hazvichaita saka that was the challenge. Ndakachero pandakaenda futi sabhuku ndakavaona havana kundinetsa zvavo kuonana nasabhuku chida wanyika
nekuti amai vangu ndekubhuku rekwachida wanyika. Kana pachitupa changu 34 uya ndewe ikoko kwachida wanyika. Saka sabhuku chida wanyika havana kundinetsa kuvawana. Ndakavaona asi pakuzonoti Chief Mutasa ndakambotora futi nguva ndisati ndaita se ndisati ndavaona. Saka that forced me kuti if you are employed, of course I had a position yakanaka pabasa as a director, finance director. Yanga iri position yakanaka, but it was not I was not an executive director wekuti I have shares in that company, but I was employed as a director. Saka munoziva pabasa manje ukanga wakuuya kubasa one day woita 2-3 weeks munhu haapo. Handiti mazvona, it presents ma challenges pabasa and panotanga kuita ma questions akawanda. Izvozvozvo manje it forced me to resign on my own. I had to resign. I think around March 2014. That's when I resigned from work, so that I because starting since 2013 ndichifambira nyaya dze hapana chakanga chambomaterialize ndiri pabasa. Saka I had to give myself, now when I resigned, it was now very possible for me kuti like pandakazoonana na Comrade Mandi Chimene ndakatospenda almost 2 weeks ndiri kuMakoni South constituency. Ndikatogarawo pane kahotel kari panonzi paNyazura Hotel. Ndikatoitawo tuma days twangu ndiri ipapo ndakangomirira kuti ndivaone, than kuti ndiite come back to Harare ndozodzokera futi ndonzi futi vanga vatori pano. Saka ndakazokwanisa kuvaona, then yobva vazondireferawo kune vamwe. She referred me also kuna vanonzi Comrade Mukungatu, vakavari sister in charge paRusape General Hospital. Vakavari futi muwo veteran, ndo vakanga vari munhu aisunungutsa vana. Saka ndiye vakati mai vako iwewo wakatosunungutswa na Comrade Mukungatu. Ukaenda ukanovaona, she has got something to say. Then I went ndikanovatsvaga Comrade Mukungatu vaya andakanovaona, vakakurukura neni. Though futi Comrade Mukungatu, the situation that surrounded me is a situation in which most people did not want to put themselves into commenting much about my birthright and whatever, because of the fact that a leader, nyaya dzema-leaders hadzingotaurwi nezvadzo. Especially futi on top of that uri mwana wekunze manje. Saka munhu wese anongoona sekuti zvimwe zvezvo unozozvionera. You have to see what you can do for you to find out whatever. But yes, I can confirm kuti zveshuwa ndindakakusunungutsa. Ndopandakazivawo kuti ndakazvarirwa pachimoyo parire nyatwa yekuchimoyo ikoko. Vaive tove nechipatara chavo chainzi parire nyatwa ikoko. Ndopandakasunungukwa inini. Then further ndopandakazorifewawo kune mamwe maComrades vakanga vari padhuze naamai vangu. Ndikawana ma-affidavits aya, mamwe 4 ma-affidavits aya, they were signed. Then my mother was eventually declared. She was declared in 2017. It must be 16 July 2017. From all way back, since 2013, ndichita maneuvering to find that declaration. It is not easy. Kana mubereki akafa kare, especially senge vedu isusu vakafa, even mawo veterans acho asati atombodeclare. It is a challenging thing, but
I want to say kuti mawo veterans vanhu vaiva uchivaona ndo paunoona their unit. Okay. Yeah, they are people, of course pane nyaya dzimwe dzatogona kunzwa zvakazodai, but those people are united. They are one person. Yes, if they know you, if they, like in my circumstance, vese even maaffidavits acho akanyorwa vakasaina vacho maaffidavits angu inini vaitokonfirma kuti mwana uyu tinotomuziva, iye chaiye tinomuziva, mwana akazvarirwa kuhondo, which led to situation yekuti izvozvi currently president varipo vedu baba vaEmmerson Mnangagwa vakatoti no vana ivava vakazvarwa kuhondo. Yes, of course, we don't know the reason why vaMugabewo vakanga vasingade kuti isusu tinge tiri vana vanobuda pachena vanonzi tinotaurwa nezvedu, because takatotanga kutaurwa nezvedu zvaiye zvine zvamanje manje. Pakupindawo kwakaita baba vaMnangagwa ndo pavakatangawo kuti aiwa vana vakazvarirwa kuhondo, you are our children, and imimi in fact you are actually war veterans, you have got to be vetted. Saka takatovetwa. Okay. Takatobva kuvetting, takatovetwa, though isusu takaenda kunovetwa tichiti we are children born in the liberation struggle. Though association yatiri kurepresenta nayo tine vana like our chairman mwana wa the late General Vitalis Vinavashi. Okay. Inini zvangu I am the national political commissar of that association. All right. Yes. Tine the vice chairman mwana wa the late Comrade Kangai. Okay. Anonzi Freedom Kangai. Tine futi another vice chairman wechikadzi mwana wa the late Robson Manyika. Anonzi Farai Manyika. Okay. So in fact the association has got a number of children. It got a lot of children who were born in the liberation struggle. Yes. Anditi. Kubva pamakabva kuState House maona na Gushungu. Ndibva kuti zvandinge ndichida kuti zviitwe zvinenge chizouya through Tete Bridget. Pane here shoko rakazombobva kuna Mudhara richiti endai munodza tonderai aite zvakati kana kuti endai munobatsira tonderai nezvinoti zvinoti. Yeah. Pandingati pane zvakandi tisingapinda deep kuratidza kuti pakanga paine mamovements kuti paive nemamovements. Yes, because you can see time iyoyo yababa iyoyo Tete Bridget facilitated panhau dzekuti nawo zvezve zvakanga zvataurwa nababa zviya zvekuti inini since he discovered kuti handisisiri munhu wekuti ndiri munhu wekuti ndiri kuda of course vamwe vana vakazvarwa kuhondo they have that challenge yekuti havana kuzomboenda kuchikoro. Yeah, but inini hangu handidi kunyepa, ndakaendawo zvangu ndakazofeila because of some finances later ndakutoita machallenges emari through zvinhu zvandaigadzirisa. But ningirikini vakaona kuti mwana uyu kauyu chinhu chatingamubatsire nacho ndechekuti levhora ave, handiti since I was a finance director and it's a position yekuti obviously munhu iye akatoendawo kuchikoro. Saka now zvinhu zvatingamubatsire ndezvekuti ave visible. Okay. Though without indicating or highlighting kuti mwana wani, but zvinhu izvozvozvo manje zvinhu zvaiti pandaienda kuma-presentations, because Tete Bridget vakaestablisha kuti inini ndive nelink nevanhu veku-ZBC nevanhu veku-Herald, right, veku-ZBC tosanganisira ZTV neku-radio. Right, kuredio ndaienda ndichinopresenta maprograms ainzi zvevechidiki. Ndikatoita imwe movement yandakaita yandainge ndiri president, ndaitobuda kuZTV ndichinzi the president of a youth struggle movement. Okay. Saka now iyoyo movement iyoyo yainzi Zimbabwe Struggle Support Movement. Inotori nematsamba aitonyorwa futi from
ZANU-PF headquarters emaprograms akasiyana-siyana andaka-atenda maprograms anosanganisira even zvema-21st February movement, even zvema-independence and any other national event taitonyorerwa kuti we are invited to attend. Kozouya ma-international programs. Okay. Ndinawo ma-invitations acho ndakamachengetana nhasi ainyorwa navanga vari secretary for youth by that time, Comrade Absalom Skosana. Okay. Kuti saka I went to various international programs, Cuba, Hanoi, Vietnam, Ecuador, Brazil, Russia, China, not mentioning some of the African countries like South Africa and Libya. Yeah, but I did various programs internationally through the link iyo yekuti nini ndinge ndichikwanisa kunge ndichi, because vaida kuti ndiite sort of a person who learn. Okay. But learning yachoka ndichitoita ndichiratidzwa kuti I'm doing something. Zvokuti pantori nepamwe pekuti ivo baba vacho pachavo vakatombotaura vachiti tinavo vana vanoziva, vakazongopedzisa vachiti vangangodaro vari vedu, vangangodaro vasiri vedu, kuri kungoedza kuve in between, but vaitaura vachitoreva in line with my programs andainge ndichitobuda ndichitaura paZTV ndaidedzwa makuseni paGood Morning Zimbabwe, and vaindiziva ndichinosvika ka vaiziva kuti munhu atiri kudedza ndiani, ndo vekuZBC vaindiitisa maprograms acho. Okay. Ndaitouya ndichitorwa the likes of anatafara chikumira vanotokwanisa kukuudzai kuti history nhoroondo yemukomana uyu yakamira yakadai akubva kare, and paaitounzwa pacho there was information yekuti mwana waThe late Ningirikini but ari kuuya kuzoita maprograms, asi zvaisataurwa manje kunzi we have invited Tonderai Mugabe, zvaingotwa kuti zvive a hidden Ningirikini, but vachitozviziva kuti tiri kumuunza because of even kuma-newspaper. Ndaibuda pane pandaito, especially in terms of commenting, pazhinji pacho ndaibuda ndichikomenda zvinenge zvataurwa navo baba vaMugabe kuti pakatiwo zvishuwa zvakati ndaibuda ndichikomenda. Then in 2017 just after baba pavaka announce Ningirikini Ningirikini extraordinary congress, right? Extraordinary congress ipapo, that's the time when people vanokwanisa kunyatso kufollowa politics ka vanokwanisa kunyatsoziva kuti so this man had already resigned, because according to the constitution, a party constitution, an extraordinary congress shall be called for by the president only in the event that there is a vacancy occurring in the office of the national president, requiring the party to nominate a successor. So ipapo pa time yo even paka announced that extraordinary congress ka inini semunhu akagara ari conversant with the party constitution and the national constitution, ndakatozviziva kuti already my father has resigned, and now there is need for the party to nominate a successor, right? But now it must be on 16 April when the president of China came here, right? The president of China came here and said
why I'm talking about this, it's because I was invited by the Herald Sunday Mail ikaburitsa. My comment is also there. Pa Sunday Mail iyoyo, I think inofanira kunge iri yemusi wa16 April 2017. If we can check Sunday Mail iroro rina President Xi Jinping vari pa front page vakamhoresana na baba vaMugabe. If you read through unotosvika pakanyorwa comment yandakapa inini ipapo, because vakatondifonera futi vakatonditi toda kuti utitaurire since zvinhu zvauya kuzotaurwa naPresident Xi Jinping izvi wotitaurira kuti yo unotiwo kudii nazvo. Ndikatokomenda kuti zvinhu izvi I think zvinhu zviri well in order, because President Xi Jinping vakati ndafambira kuzozadzikisa zvibvumirano zvatakawirirana naPresident Robert Mugabe, pamwe chete nekugadzira chinhu chekuti munhu achaita take over from him asamite resistance from the people. Izvozvo zvinhu izvozvo, if you look for that Sunday Mail iroro unonosvika uchinoona zvinhu izvozvo zvakanyorwa sekudaro. Handiti mazona. All right. Party politics, constitution, it's a discussion for another day. Yes. Tete Bridget ndio munhu akanga achiziva kuti kunatonderai naMudhara. Ivo vakamboitawo here effort yekuti usangane nehama apo neapo vachikuintrodusa muchiziyana kunyange zvazvo zvaitwa muchivande? Munhu aifanira kuita that effort yekundiintrodusa kune hama tichizivana ndiTete Bridget. Right, but I don't want it to lie kuti nditi nini tingati ivo vakakanganisa. Right, kana kuti titi chero pandakazozivana na baba Karigamombe kuti titi sei baba Karigamombe vasina futi kunditora vachienda futi neni kuhama kuti titi futi vakaita se vakakanganisa. Because like I said before, kuti ningirini situation ya baba vaMugabe as a leader by his time, yainge iri situation yekuti vanga vasiri munhu ari nyore kuti vanhu vafambe vachiti zvakamira zvakadai zvakamira zvakadai zvakamira zvakadai. Zvaive nemachallenges azvaive zvinazvo. And inini ndiri munhu wekuti ndakatopresentwa pandakapresentwa nevakomana vestate security vachinditaura kuti iwewe you are actually lucky, because by now dai vanga vasina kuconfirma nezvako ungadai uritori mukati, kunotori nevanhu vari mukati, because you are not the first person akatanga kuclaima kuti mwana wa President Robert Mugabe. Oh. Yes. Vaikataura vakati kune vanhu vakaclaima kuti vana vaRobert Mugabe, but by now patime yacho vakatoti vanhu ivavo vari mukati nenyaya iyoyo. I was told kunzi jeri rakataurwa, but vanhu ivavo vari mukati. Saka iwewe ka you are lucky because he confirmed on his own. Saka isusu tanziti kurelease because ini ndakandatobatwa kuendeswa kwandakaitwa ku CIO ku Central kwanga kuri kwekuti ndakandatobatwa. Yes, and I was supposed to be disciplined before I'm put in jail. But now I did not face any disciplinary measure because it happened with sure feedback yakauya chop ndisati ndafesa any disciplinary measure because I did not take even an hour ndiri ku CIO Central. Okay. And by that time ndo pakabva patongonzi no ngatichifonerei pamafone numbers asupplyiwa, ndo pakasupplyiwa phone number dzababa Karigamombe. Okay. Dzababa Karigamombe, who is
who was the person wandandiri suppose ku because ndakanda kuti argument woye kuti tete Bridget zvavashaya inini manje who else shall I face through issue iyi besides kuti nditofesa ivo mudhara wacho pachavo ndatotonanga kupi kustate house kwacho saka now manumbers aya akaprovidwa baba Karigamombe ndopa vakabva vafonerwa from CIO. He can confirm kuti vakafonerwa futi from the military intelligence. Vano izvozvo vanokwanisa kuzvikonfirma futi kuti takafonerwa ndakafonerwa ndikataurwa neni nezvemwana uyu. Then Ivo he accepted kuti no, I accept every responsibility about this child. Okay. Saka and Ivo vakazoitawo handina anything bad about him because Ivo vakaitawo his effort zvavanokwanisa vakaendawo vakanoona ana sekuru vangu kwana mai vangu vachiedzawo kumoderata and also to try to keep me calm. Okay. Kuti no, since the situation is like this and you are in my hands and wazvinzwira iwewe zvichitaurwa kunzi hamufanire kuti munhu wese ave involved panyaya iyi because zvainoita mukaudza futi mumwe munhu wese ichanofamba futi nepasi riripo and the man we are talking of the man who is number one in this country. Yes, he is not just an ordinary man. So it is good that he has accepted, and now since he has accepted, it is wise for you to be responsible about on behalf of your brother, as what he mentioned. Saka inini from there ndakabva ndangove mwana anoteererawo, then I had to make myself part of the Karigamombe family because iyo Mugabe family yacho our forefather baba vakazvara baba vava Mugabe ndo vainzi aConstantine Karigamombe ndo achatunga. Saka zitawo rekuti Mugabe rakatozotangirawo pana asekuru edu aGabriel. Okay. Ndo pakazotanga zita rekuti Mugabe, but otherwise isusu taifana kunge tichitonzi ana Karigamombe. Ana Karigamombe. Okay. Vanhu vekwaKarigamombe pavakaenda kwaMaeka vakanosangana nani vakataura navo ende vanhu vaya vakazvigamuchira sei vachizwa kunzi tauya isusu vakwasha ka vakwasha tauya tisi vakwasha tauya zokuzivisai kuti aiwa tonderai muzukuru wenyu wamuri kuchengeta imhuri yekwedu, vachiudzwa izvozvo uye vachiudzwa kunzi mwana wani ende vaudzwa kunzi mwana wanhingi zvii zvavakanzi zvamunofanira kuita nezvamusingafaniri kuita kana makanzwa nezvazvo kana kuti makanga muripo pamitingi iyo. Ndakanga ndiripo nenhau yokuti ini baba vamai vangu variko vanoitwa Thomas Maeka. He is still very able, but now pakasvika baba havana kusvika vega, baba vakaenda neni. Okay. Right. Kwana sekuru vangu. Sekuru vangu vakadedzawo vamwe one of his young brothers because havasisiko. Okay. Havasisiko ndofunga vasara two chete. Ana sekuru vangu saka vakadedzawo one of his young brothers nana sekuru hanzvadzi dzaamai dzaka dziripo. Right. Inini ndiripo naivo baba Karigamombe varipo. Vakataura nyaya yavo vakati no, tinenge tichita macommunications nababa vaMugabe and but havasi nyore kuti tinge tichingotaura navo. It's not easy. Tinototorawo nguva tisati tatombotaurawo navo. Saka zvinhu zvacho ndezvekupa time. Asi yes, we are presenting
kuti mwana ndewedu as per what has been formally said, because inini nhamba dzasekuru vangu ndakabva ndadziprovidha futi kusiya iwo, vakafonerwawo futi vakataurwa futi navo kusiya iwo kuya. Saka as per what has been formally said from the office of the State Security Department, mwana ndewedu, asi inini ndauya on behalf of my brother. Saka tichange tichizonge pakucommunicatewo tichange tichiona how we can formalize the relationship so that tinokwanisa kutora mwana wedu. Zvinhu izvozvo ndo zvinhu zvakataurwa so that anopresentwa formally in the family. Right. Saka it came about kuti later on towards the end of 2017 Baba was no longer in power. So that's when it seemed to be simple to me kuti ezvinezvi zvavasiri mupower zvanyore vaku inini handaikwanisa kuti ndichiende ndichinoti ndoda kuona baba iwo ndina baba already. Saka zvasimple kuti baba vanokwanisa kuita se kuonekwa. But you know, my family challenges ariko ekuti sometimes unogona kutonzwawo munin'ina wacho achitocomplainawo kuti isusu tozama but zviri kuramba. Saka because of his trial zvichiramba, it led me kuti nditi ndakuenda kuBlue Roof kwacho ndega ini. Right. Ndichibva ndasumuka pandati kuBlue Roof handiti. Saka ndakasvika paive nemapurisa, paive ne road yacho inodai ichienda kumba ichienda kuenda kuBlue Roof. Paive nemapurisa anenge arapa. Saka mapurisa abva ndasvika vandanzi ndiwani, ndikabva ndati ndini ningi you have to explain yourself. Then ndikavaratidza madocuments angu ese, ndikati chitupa changu chichi, izvi ndezvamai vangu, aya ndo maafidavits akadai zvinhu zvikadai ndakazvarwa paChimoyo 20 April 1977. I'm the son of Ningirini. Saka ndiruda kuvaona. Vaya mapurisa aya anga ari paya bva vatotanga kutotya kuti iwe nyaya iyi manje alright, chimira chigara zvako apa titese tifone. I don't know kuti pavakafona pacho kuti vakataura nani kana kuti whoever vakataura naye, pamwe vakataura nahouse girl, pamwe vakataura nagarden boy, but ivo vakangoti rega taure nevanhu vacho vari koko. Saka the vapedza kutaura tinatonderai chichi ari kuti zvakadai vakabva vanditi shamari, nyaya iripo ndeyekuti this is not the day. Havapo and vakatoenda out. Saka hatiziye manje kuti vanodzoka rini. Asi nyaya yako iyi chidzokera zvako. Chidzokera zvako kumba, then mhenoti uchazoita sei, zvekuuya kuno it's not advisable zvazvo. Find another means. Iwewe the best way dai watsvaga Leo Mugabe, muzukuru wacho, katsvaga Leo Mugabe, wewe ndo munhu anokufambisa kuti zvinhu izvozvo. Saka zvinhu zvezve manje from there ndakadzokera kuna baba Karigamombe ndikanovatsanangurira zvafamba so. Of which baba Karigamombe vakatangawo kutoitawo develop kamwe kanenge kakufila kuti pamwe maybe ivo kuramba vari padhuze neni kunogona kunge kuriko kutoita kuti vaitwe sidelined. But I don't want to lie kuti nditi
pane zvavakataura zvekuti vanoti inini zvinhu zvandu kana kuti vane zvavakati iwewe you are not part of our family kana kuti you are not my family ayo instead ka vakatoenda neni kufamu kwavo but zvavakaita neni zvandakaona zvavakaita vakashandisa approach yechikuru sababa yekudai so yekuti aiwa mwanangu iwe huya iwewe don't bother yourself about zvese zviya iwe huya iwewe as long as uri muno mumakarigamombe ndomumusha mako muno saka huya kumba kufamu kubhangeti anditi then you stay with all the other children kana une zvinhu zvauri kuita muno muharare woita zvinhu zvako asi unenge uchingoya kana uchida farming uchida kuita whatever you do at this farm. Then I went kubhangeti kufamu kuya ndikagarawo ikoko for quite some time vachitiwo this is your home. Okay. You can do whatever. Hatitoona ivo zvavo vanorima tobacco ne some other crops but vachito whatever kune mumwe mukomana ariko airimawo kaportion kake niniwo ndichinzwo whatever that you want to do you do pakaportion kako unoitawo like what any other child is doing like saka now I can say vakaita kunditakura like kunyatsondisa mumaoko mavo kuti no iwewe you are our blood and we cannot let you go just like that but be within my hands because kwauri kunyanya kuzonyanya kuda kufamba uchiita kunogona kukonzera some complications. Okay. Saka vairatidza kakutyira handiti mazvona saka inini I accepted then ndichifambidzana navo ndichiendawo ndichinoita sei semwana ndichigarawo kwangu ndichipota ndichiendawo ndinovaona. Then it happened so sadly that vakandifonera kuma 7 p.m. Sikanzi mwana zvinhu hazvina kumira mushe mwana chii baba indakafunga kuti on his side chii baba sikanzi I have received information manje yekuti baba vashaya in fact ivo kwavari ivo vanenge vachiti mukoma but panhau yefamily status ivo ava mudiki kuna baba asi baba vaiti mukoma kune ava through kuti the name Karigamombe it's our original name. Okay. Saka asi ivo havaisatora that advantage iyoyo vaitawo put it back kuti mukoma vati mukoma vashaya baba vashaya vashayikira kuSingapore. Then that's when we had kutotanga kutonetsekana. In fact inini pachangu ndakazvifila kuti this is the beginning of my trouble. Okay. Because I wanted that man to remain alive. But his death came about with the challenges kwandiri zvakanyanya because ndakatonyatsoutozviziva kuti now this is a challenge because it is not going to be easy since vazhinji vemumusha vainge vachinzi this is a secret issue
even ivo baba Karigamombe vacho vanga vakangoichengetawo as a secret issue as per what he was informed. Mazoona manje. Saka it happened kuti ndakati no ininika ku funeral ku Blue Roof ndinoenda. Okay. Asi ndaenda ikoko ka it so happened kuti kwaive nana baba variko, baba vakanga variko, ana baba Stoba, ana sekuru vainzi ana sekuru John Masese nanani vakanga variko, vana baba vakanga variko. You know kuti if I tell you kuti anyone who could come close to me ka waitoona vanhu vakutouya nemaprograms ekutoti zvakati kwandiri. Saka indaisha kuti what is it in me that makes tikasvika pakuti paround table paitaurwa nezvenyaya yekunzi zvochitwa, because the family right, the Mugabe family, it's not a small family as to what people may think. Kana zviya zvinotaurwa nevanhu kunzi ndeve kuMalawi zvikadai, that's a lie. The Mugabe family ndiyo the Zvimba family, ndiyo the Zvimba clan. Saka tinotaura kuti the supreme chief Zvimba is a Gushungu. Okay. And any other chiefs who are found there, Magushungu, Vesana, Murombedzi, Iyo Baba Karigamombe vacho is a chief. Antori chief Karigamombe. Vese ana chief Tome, ana chief Ningirigini, izo zvaripo supreme chief anonzi chief Mondoro is a Gushungu. Now, so this is how big the Gushungo family is. Yes, the Gushungo clan. Asi vari vana vevanhu vatatu kunoti Ningirigini mukomana mukuru ndiye ainzi Chambara. Mukomana aitedzana wacho ndiye ainzi Beperere. The other one, the akanga ari wekupesira wacho ndiye ainzi Chidziva. Saka isusu manje the Mugabe family toti tiri vana vaKarigamombe takasangana the Chiyangwa family tinenge chinzi tiri mulaini revana vaChidziva. Okay. Chidziva ndo asekuru vedu isusu. Asi tine ushe hwedu huriko kwa Zvimba hwaChidziva. Beperero ane ushe hwake huriko kwa Zvimba hwaBeperere. Ningirigini Chambarawo ane ushe hwake kunyange zvake hwekwazvimba hwaanofanira kuti ange ainahwo, but munhu akazoita move out from mafamily members ake, ushe hwake ndo huri kwaSerima. Okay. Ndiye chief Serima. Saka ushe hwedu isusu munomu tongoti muZimbabwe munomu hwakawanda. Alright. As the Gushungo clan. Saka imba hombe dzimba dzeumambo. Saka zvinhu zvekuti zvadaro manje nini ndaizotorwa paya kunonzi huyai pakagarwa nana baba vana notini kana ndichiona vaPhilip Chiyangwa ndotovati baba. Okay. Ndi Gushungo zvakare. Chiyangwa family ndovati kuti Chidziva clan. Okay. Vana vaChidziva nesu isusu tiri vana vaChidziva futi. Saka tichiona panga pakagara vana baba vaChiyangwa nevamwe machief, ana chief vese vatiri kutaura because musha wemachief. Saka pese ipo paya ndakadaidzwawo ndikanogarapo. Saka pachiitwa madiscussions ezvinhu kuti zvinhu zvirikuda kufamba sei, ndakadaidzwa ndikanogarapo. Ningirikini ndainge ndakatogara opposite na Dr. Gideon Gono. Okay. Pachiitwa madiscussions, but it is because vanhu vanenge vaine something zvavanenge vachiona pauri, nekuti umwe munhu anenge asina kumbobvira akatombointroduced kwauri. Then from there tabva kuBlue Roof,
ningirikini the family ana amai nevamwe vakaenda havo nechikopokopo isusu takaenda some other mode of transport, road transport, right? But takanosvika kwazvimba kuya takasvika tikatoita the whole everything zvikasvika pakupera kusvika pakuvigwa kwababa. I was there. Asi kune vamwe vakauya vakanga varipo vakati tisu vana vake vakatonzi no imimi hatidi kutombonzwa nezvenyu pano, handiti mazviona. But munhu akatovataurira izvozvo ndiliyo Mugabe. But it's fortunate enough kuti inini handina kumbobvira ndakasangana naanyone akati hausi mwana wepano. Kunyange zvazvo chitupa changu chainge chakatitonderai maika, chero pakupinda pagedhi munhu waiindicata kuti iwe uri kupinda sani. But ndakapinda chitupa changu chachakanzitonderai maika, but ndakati ndiri mwana wepano zvikadai. Munhu wese aingondiona aitongotaura kuti ano pinda uende. Saka and all the other people manje vamwe vaindiziva vakanga variko because zvakafanana nemasenior security members. Pane pamwe pandakatosvika inini ndichiona pane matishirts aipiwa vanhu baba vaMugabe kuya. Saka vanhu tikupiwa matishirts aya, vanhu vachipiwa vakwainona. I think he is now retired. Vakwainona, who was one of the chief security officers dzababa. Tautona vakwainona vari kutonyimwa matishirts vari kunzi ndivanana tipiwe zvinhu. Indo pandakatosvikawo pane munhu uya ndikati naimi ava munovaziva here ava? Ndivani ivava? Ndikati aiwa ivava ndo vanonzi vakwainona, ndo vaifamba nababa. Saka imi kana makuvati havapiwe matishirts pano hamene kuti. Saka lucky enough ipapo munhu uya akabva atozozviona kuti no zvinhu zvandinoita, ndobva atozotora matishirts. Ndofunga I think 5 ava vakatozovapa kuti munozopawo vamwe kumberi chichi out of kunyara kuti anga atoita segregation. Ndinotori nedzimwe hama dzekwaamai dzandakasanganawo nadzo ikoko dzekwamarufu, but vachindiona kuti vamwe vanhu vacho vaitoita kutongosvika pandiri kwetoti vaintroducwa kunzi uyu akamira ayo, but by me kutongoti waitoona munhu atosvika pandiri autoti imimi mukoma ini ndini zvakadai ndiri kudawo kuti mundiudzewo kuti ndoita sei chichi. Wotoona munhu uya wotonzwa kuti wotobvunza iwe uri mwana wekwamarufu vapi vacho? Amai ndiningirikini ndiningiri mwana wababa vangu ihanzvadzi yani yamai. Saka but I interacted well, you know, some of these things futi chimwe chinhu chinoita kuti pamwe pacho unogona kuwana good. It's maybe sometimes futi your approach and how you interact with people. I interacted well with everyone. Zvototi vamwe vacho vakatondipa ipapo ndotori nediary. Vamwe vacho vakatondipa mafoni number unozotifonera because ini ndaisanyanya kutaura kana even kuti nditi chero nanhasi handidi kutaura ndichiti vanhu ava vakaipa stereki because havadi kundiaccepta in the family. But ndinoedza kuti zvinhu zvangu zvakamira zvakadai. But if anyone can understand my situation, should be able to whoever anokwanisa kuzvinzwa zvinhu izvozvo, be it amai kana kuti whoever, even my brothers nemasisters angu acho handiti. But they need to know kuti my situations akadaro, they are there, they've always been there. Because ukaona hakuna umambo, isusu taitoona chero uchiona mumafirimu chaimo unoona mambo achinzi mambo uyu akazenga achembera zvakazodai, wozonzwanzi pakazoita mwana wake akanga akazenga akazvarwa from somewhere akabva azoya. Saka it's not something new, and hakuna mambo anonzi zvinhu zvakadaro zvinotadza kuitika kwaari, because it's a sign inoratidza kuti even munhu ari mambo munhu akangofananawo nevamwe vanhu.
saka haazonzi haakwanise kana kuti anorambirwa kunzi aiwa zvakati angazviite iye ari mambo, because ndosaka muchiona zvinhu izvozvozvo zvichigara zviriko kuti it happens kuti kazhinji mwana akazvarirwawo kunze kwemusha. Handitika kana uri mwana wamambo you pay respect yekuti iwo hauzonyanye kubva wati ye wakasumudza maoko sere kuchita kunge, but you humble yourself, you come calm, and in a way yekuti you need to be recognized. But for people who see you or who witness about your situation, they need to recognize you and accept that yes, such situations are there. And hadzidze kuti tingati hanzi zvakazoitikirei kuna nhingi kana kuti kuna nhingi, because inini wacho futi hakusi kuti ndiri munhu wekuti I just want to be rich kana, because I'm a person who want to belong where he belongs. That's the bottom line. Kuti this is my family, and meeting with your brothers, meeting with your family, you know, there's something, some enthusiasm that comes along, even in your blood. Unotozvinzwa kuti nezviropa rangu rakumhanya manje ndine vanhu vekwangu. That is what happens. So sometimes yes, we know kuti vanhu kana zvikauya fanika, especially panyaya dzekuti uri mwana wekunze chichi baba vafa, zvinhu zvinoita associate with some inheritance thing. Saka most people they fight against the issue of inheritance. But sometimes it's not much about the issue of inheritance. It's much about identity. Okay. It's as good as kuti munhu munoona toti baba varora amai vaine mwana wavo, mwana uyeyo inini if I'm a bad father ndinokwanisa kuti mwana uya pandotengera vangu bhutsu uya handimutengere, handiti, because ndinenge nchiti haasi wangu, handiti. But that is not what it is supposed to be. All the children must be equal. Amai kana vaine mwana wavo anofanira kunge equal nevana. Baba wavo futi kana vainewo vana vavo vanofanira kunge vangoriwo futi chi equal nevamwe vana. That element brings fairness. So that is the only thing that I cry about. I just cry about fairness. And tichenda kufairness, makazodhisimisana sei parufu rwamudhara semhuri yewagushungu? Mwakunda kwake makaudzana kuti chi? And also ndipo here pamakasangana naamai nini kutingona kuti amai Grace Mugabe pafuneral apa inini amai handina kusangana navo as such, kana even bona wacho handina kusangana naye as such, Robert Jr handina kusangana naye as such, kana even Chatunga, right? But I met those people, right? Chandrukuti handina kusangana navo mai ndechekuti I never introduced myself to them, and I never talked to them about myself. Okay. Yeah, but yes, it may happen kuti pamwe panogona kunge patori neumwe munhu anogona kunge pamwe akatombondinongedzera kuna amai kuti uyo ndo mukomana wacho uyo anonzi Tonderai wacho, because there's an incident zveshuwawo panga patime yekuti vanhu vanga vakupiwa chikafu here chiya chataisevhwa chiya. There's an incident when I saw amai vachitomira padhore paendri pamain house, because vanhu vaipirwa chikafu uku handiti paentrance iyi yepadhore, but vaita sekuti pane zvavari kunongedzerwa outside. Okay. As if inini semaonero angu, because zvandiri kutaura kuti I cannot claim kuti ndo zvakaitika, because they know better. But semaonero angu ndakatoona kunge pane munhu aitovanongedzera kuti uyoyo ndo mukomana uyo anonzi Tonderai zvakadai zvakadai, because zveshuwa ipapo vakatomira vakatotarisa kwandainge ndiri,
And also mukomana aifamba naBhona akauya zodedzwa naBhona vakuda kuti vabude aritori in front of me tainge titori together tikatombokommunicata tese. And it so happened kuti because zvinhu zvaiitika ka zvinhu zvaive nezvimwe zvinhu pane zvimwe zvinhu zvinoitika kana munhu uri within the position yako chaiyo pane zvinoitika. So because you find kuti ikoko kwacho takatozoona kuti uyu mukomana anofamba naBhona uyu mukoma wake anogara pamba pasekuru vangu ivavo baba vamai vangu ivavo kuGlenora ikoko pamba pavo chaipo ndopaigara mukoma wacho uyu. Saka mukoma waya inini pandainge ndakaenda kumba kunana sekuru kuGlenora kuya paainge achida kuzama kutaura neni achida kuzama kuti mukoma inini ndaingoita kunge ndinosvetuka bhozi ini ndandisingade zvekutaura kana chero nanhasi vanhu vakawanda. That's why I think you can see pamunokwanisa kuuya muchinditora kuti I'm a free person. Hapana munhu anombondisvikira kana anomboda kuti ndiyeyu kana kuti mwana wanhingi because inini I don't move around ndichiita break myself kana kuti ndichida kuzama kuratidza kuti ndini ningi. Saka ndo zvandaiita ndaizviziva kuti iye nyaya dzake dzaanenge achida kundidaidzira ndedzekuda kunzwa nezve this family system. Saka ini ndaimuiginowa mani. Saka ndakazozviziva ipapo mai ndaona uyu mai akundiudza kuti iwewe ndotokuziva ndakatomboya kumba kwenyu ndikatokuona uripo ndinotokuziva nezvako zvese from A to Z ndinoziva. Iwewe anogara pamba penyu kuGlenora mukoma wangu. Ndopa ndakatozotanga kuziva kuti okay these people are related. Saka tingangoti ndo zvakaitika. Then ana Chatungawo nenhingirikini ana Chatungawo nana Robert Jr. I saw them. Chatunga Robert Jr. ndakamuona paakauya pamota yaive ainayo Range Rover. Ndakatomira just close naye ndichitomutasawo because pane vanhu vaizouyawo zvaizvo zvokuti vanenge vachida kusvikawo padhuze naChatunga wacho futi paakauyawo futi ainge aine Range Rover yake ainge iripo akauyawo akamira paya ndikasvikawo futi close then another person who was there andakatomhoresana naye but he did not know kuti ninichi ndini wacho kana kuti ndini munhu ari kutaura was Sewiki neOchivhayo. Ndakatokwazisana navo vanga variko futi ikoko tikatokwazisana ndikatomhoresana navo. So such are the people vandakamita iva vacho ndakavamita ndikaita come close but hapana anything that I discussed with them or that I talked with them. Andizi handi mune here pamakazombogara meeting kana kusangana naMai Grace nanaBhona nanaChatunga? Zvinhu izvozvozvo hazvina kuitika. It's very unfortunate kuti zvinhu izvozvo hazvina kuitika. Though I requested for that. Because zvandakaita inini before right zvandakaita ini before ndisati ndatombotanga kuti nyaya iyi ndikwidze kunhingirini kumacourts. I attempted kuti ndiwane a platform upon which I can communicate naBhona kana kuti naamai whoever, but amai vainyanya kunzi havawaniki havapo chichi. Saka painzi Bhona ndiye vanokwanisa kuwana. Painzi Bhona ndiye vanokwanisa kuwana. Though I tried kuti ndimutsvage Bhona. Zvinhu izvozvo kana iye pama-first affidavits ake ekutotaura kukota akatoindicata kuti munhu uyu akatrya several times kuti ataure neni but inini I did not want to talk to him. Saka all the efforts that I made in attempt to talk to them failed. So then there was no way besides
putting the matter to the courts. In fact, I did not put it to the courts as such, but ndakaenda kunoisa nyaya yangu kwa Master of High Court kuti nditwe considered on the estate. Okay. Right. Saka they kwa Master of High Court ndo kwandaka introduced kune lawyer manje, the family lawyer, Mr. Terence Hussein of Hussein Rancho and Company. Vanda direct out pa number 56 Norfolk Road, Mount Pleasant. Wenda unowaita unovaona. That is in the event that you have failed to meet the executor bona, but you may not meet since aka appointwa as the executor, but hanzi anga ipapo pacho anga sata update ere zvainzi anofana kuupdate. But saka the best way itori yekuti unoona malawyers acho. Okay. Then I went there, ndo pandakanoona Mr. Terence Hussein vaiva. Mr. Terence Hussein vaiva ndo vakabva vandi advisor of what I must do, the procedure that I must follow. Ndoenda kuma family members anondiziva vokwanisa kunoenda neni kumakombe so that we make my changes of name and whatever, so that I will be accommodated as the one of the son of the late. Saka now I made all the efforts throughout until it materialized. Then when it materialized, I came back to him. Materialized ngati makakwanisa kwenda kumakombe. Takazokwanisa hama dzacho takadziona because they were still that Lawrence yawe anga achiripo. Anga satasha yawe akanga aina baba kuhondoya. Namukoma variko vahombe. Because papa sadiwe manje kuti uti ndauya nevanhu kana kuti vekwakariga mombe kana kuti vekwamatibhiri, because it's the same family. Yes. Papa sadiwe manje kuti uti ndauya nevanhu vekwakariga mombe kana ndauya nevanhu vekwamatibhiri, though vanhu vekwamatibhiri vacho kana vekwakariga mombe vanenge vari vanhu vekuti they may say something even though it may not be recorded. Okay. Formally, but they may say something indicate kuti zvechokwadi uyu mwana uyu akanga ari within the circles idzodzi. Saka yes, we did that, but kwamugabe chaiwo vakaita make my comments and make my affidavits out. I cannot say names. Okay. But there are two. Umwe mwana wehanzvadzi, umwe mwana wemuning'ina. Very older than me. Because kunonzi kunodiwa vanhu vari 10 years older than you. Kuti vawitness. Saka ivavo vanhu vavo kuti vanhu vakuru, because ini ndogona kuenda ndikaenda kwamugabe nini ndikanotora bhona anonzi iye haakwanisi kuwitnessa because iye atoriwo 10 years younger than me. Okay. Saka haakwanisi kuwitnessa kuti uyu mwana zvikazodai takambonzwa zvakati, haakwanisi kuita. Saka vanoda munhu ano at least anoretwa pekuti iwe pawakatozvarwa uchinzi wazvarwa iye anga 10 years old. Which means kuti munhu iyeye ane kakuziva kekuti anogona kutoti ini ndakambonzwawo zvakadai. Saka those are the people I went with. Saka did you succeed to change the name to Mugabe? Yes, I succeeded. Yeah, but though I succeeded through the notarial deeds of change of name, because all the other affidavits were there and whatever. But now, iko kwacho vaizenge vachida death certificate rather late. Yes, they said we have got no problem since you have got witness, because you under two witnesses. Saka since you were two witnesses who are 10 years older than you, since you are witnessed, and yes, they are the immediate family, because they want 10 people who are 10 years older than you, and are from the immediate family, Nemufi.
saka ava automatically uyu semwana wehanzvadzi yacho uyuwo semwana wemunin'ina wacho they qualified. But the challenge was that inini manje, for me manje, to obtain the death certificate, of which the death certificate ndora kanzi isusu manje, he died ku Singapore. He did not die here. Dai vanga vakafira kuno taigona kuti titore information yatinoda from that death certificate, then toisa panhingirini pako. Saka kutoti uchinje manje though mavhudhavisa zvinongoiswa murekodhi mako, zvinhu zvese izvezvo zvinongoiswa murekodhi mako, but unenge watochinja through my notarial deeds. So I had to go again kunoita manotarial deeds aya, which goes through again the process of advertising in the newspaper. Kuti no, munhu anga achinzitonderai Maeka uye akuchinja zita akunzitonderai Gabriel Mugabe, kune here vari kupikisana nazvo kuti asachinje vauye vataura kuti hatisi kuwirirana nazvo. Saka then zvinopiwa 21 days of advertising. Saka then 21 days dzedze dzakakwana asina munhu akaoposa. Then bva ndachienda kunoita se, bva ndachipiwa the notarial deed racho, bva ndachienda kunochinja. Ndokudzokera kuna vaHussein. Ndokudzokera kuna vaHussein ndikanoti ndakachinja zita. vaHussein ndo pandakasvika vaHussein vakanoti no, the estate has already been distributed. But ndikati zvikanzi it was distributed. Vakabva vatoti almost a year ago. Ndikati but I was not informed kuti since ndiri munhu akanga akachallenge the estate ka, I was supposed to be informed kuti zvamira so, so that inini ka it's either I will challenge through the court kana process yangu isati yapera. But now manje kana zvakadai manje ndisina kuinformwa, then imimi moita go ahead and distribute. Saka then vaHussein ka havana kutaura zvinhu nenzira yakaipa, because vaHussein vakati no, iwewe I think ka there's no need yekuti mumboswera muchiita zvese zvekuenda kana kumakotsi kana kuita sei, because inini pachangu I don't think I would like to hear nyaya idzodzo dzakuenda kwese kwakasiyana. I think the best way is for you to approach muzukuru wenyu Leo, because anamai kana ivo they must just find something that they do for you. As simple as that. But obviously they will do something for you through muzukuru ndiye dunzvi remumusha. Saka now ndiye munhu the focal point you must go through. So that's when I then tried again to approach Leo Mugabe kuti no, ona ningirikini muzukuru, because ini ndotomuti muzukuru, because hazvina zvazvinochinja nekuti plus muzukuru kana ari muzukuru anenge asiri suppose kuti hanzi sekuru ava handivadi, ava ndo vandinoda.